Chiko na senze. Ah, niko bafoni babo. Ndipewa mali yazvizepi. Ndaijuwe vakahodha zvimajonsi nazvonaka. Ndipewa mali undotenga zvimajonsi nazvo. Sasa unakujere senze nikujeni. Ah. Andibakadla muriwo wangu ndakasiya zuwa. Ndodai. Ndamutenga zvimazepi kuchikoro kune vamwe. Hapana mari mazepi senze nenda wakadaro. Vakuudza mbuya zvamaitaura zvino. Ndaizviwa ndakavanjira pamadziro tichitaura pafoni nemunhu. Vakuudza zvamaitaura mbuya ndodanidzira zvezvi. Vandakawa muchitaura pafoni. Masimba. Bu. Ya. Mu. Ko. Ma. Si. Ba. Va. Ka. Ti. Ku. Mu. Si. Ka. Na. A. Yi. La. Bi. Yu. Baba manda. Ndio chipore ndio. Baba. Ndio chipore tunani basi sasa baba. Ndio kinyangaza wacha zotora bana. Anapo zhi wangu. Pe wangu ndandika. Ndio chipore senze ndati.